Mambo ndamboshingirira asi zvakaoma. Haisi nyore kuti unoita 4 years uri mumba usina mwana, waita 9 years usingataure nevabereki. Ungosingataura nevabereki vako pesa apa? Ndaisataura nawo 9 years, good 9 years. Chaiko zita vabereki vako chii? Vabereki vangu ndakatanga kusataura nawo nekuti ndakabva pamba ndichienda kwana sekuru. Nekuti ndaenda kuchechi, ivo vaisada zvechechi. Ndichivati ngatifambei vairamba. Ndabva ndaenda kunoroorwa inini, ndakaenda kuUK nemuromo. Iwe wabva kumabereki vako, wakagara nguva yakakura sei kumusha kwako azoenda kugara kwana sekuru vako ikoko? Ndakagara 9 years. Ndobva wakazoroorwa ipapo? Ndobva ndakazoroorwa. Saka apa waroorwa handiko uri kunze kwenyika pesa apa? Wakati mama ndatanga kuona ndiri kunze kwenyika kuUK. Chokwadi ndokwa ndakatanga kuona mavhidhiyo enyu. Ndichitaura nemi. Kusvika ndazodzoka kunoko, ndabva ndauya. Mabva mandibatsira. Asi vabereki vangu vaisabvuma kuti tifambe. Handiti amai ndimi akapekera murume wenyu? Saka nhasi maketi? Mambo murume wangu aitondramza kana kuenda kumapostori. Aiko ndatoenda nemwana wangu kumapostori. Aibva ati handidi kuti muende kumapostori. Pana chandirombozati kusei vairamba kuenda kumapostori. Saka zvaitondinetsawo mambo. Kuti kusei vakuramba tiende kumapostori tinzwe kuti kochichi kunetsa vana. Ndozvaindinetsa zvishoma. Uri namba ani? Inini ndiri number 3, but pane 3 vakashaya. Ichokwadi. Pakati pangu nemunin'ina wangu pane 1 akashaya. Ichokwadi mama. Amai dzaraiti vabereki vana makabereka muberekera api vana venyu? Ini mabereka ndakata mwana wangu wokutanga mukomana. Wokutanga wandakatanga kubereka akafa akashaya. Akangoshaya zvisina tsarukano shati kwakafa nehaana mborwara. Number 2 mukomana, number 3 ndiye musikana kutaura uyu. Number 4 gotwe rangu musikana ari paside pangu. Alright. Mukomana mwana wenyu? Mwana wangu mama. Makambotsvagera kuti chii chikumurwadisa pese panga pakurwara kwakuita kwese? Nenyaya kuti aida kuenda mapostori naye, baba vaibva vati aiwa musaende vaitirambidza saka. Iwe wagara makore mangani usina mwana? Ndane 4 years. Ungochigara kuUK? Ndiri kuUK nemurume wangu. wangu. Taura mabhiro akaita kuUK. Vanhu vakaita kuti pane chichemo chiti mambo nangokwizwa ndege. Mambo nangokwizwa ndege Norway. Ungotadza chii? Mambo zvakaoma, nanhasi zvikundidya moyo handigoni kuzvitsanangura. Ndakangoaplayirwa visa from Norway ndisingatombozivi. Ndakatonzi chikwira ndege dzokera, handichakude kunoko. Munongoziva kunze kwenyika kana usina hama ukwanise kugara. Ndo madzokera ndakatoita. Muzabati? Zvonzika. Muri kudini nazvo? Kuti ngaitoti seikozoya pana voya vaya kuite. Chii chazoitika alright? Chii chazoitika iye zvawakabva pano? Ini ndabva pano handigari nevabereki kwose hatitoonani hatinzwanani. Vabereki vako? Nevabereki vangu ivavo hatitoonani. Ichokwadi mambo nenyaya yekuti zviri kuitika maari macho namusvunga momona mwana wangu akasvika saka zvinotondinetsawo kuti kusei mwana wangu uyu nekusvika kwaakaita haana kana murume nezvaari izvozvi zvinotondinetsawo. Kouya nemurume? Uya anopinda mbawo. Haana murume anongopinda mbawo zvotondinetsa. Naye kambudzi kako uri busy kambudzi kako nditaura naye. Kane chiuru asazotara nechikomba kana? Aiwa. Zvakaoma. Alright, baba imi. Zvii zvakabata izvi? Zvinhu zvandakapiwa nababa wangu. Matichi? Zvinhu zvandakapiwa nababa wangu. Uri sema kwenye panze ndakaona maoko enyu. Zvinhu zvandakapiwa nababa wangu. Zvii zvamakapiwa nababa wenyu? Baba wenyu wakuti chii baba wenyu? Iri bhachi vakariti ndofanira kupfeka kana zvinhu zvandiomera, handifanira uriwari. Bhachi rakasviba so, munopfeka mupfekero rudzi? Ndinoripfeka kana zvinhu zvandiomera. Rusei chigara rakasviba so, unotadza kuwacha? Ari wacho, nokuti ndozvakataura baba wangu kuti handifanira uriwacha. Unofanira kugara rakadai so. Ko zvimwe zvezvizvo? Uyu zvinhu zvavakandisiyira ichi. Ichi ndechekusunga midzimu yese yemumhuri, yemumusha. Chakasunga mhuri midzimu yese. Ichi ndechekusunga mari. Mudzinza mese. Hapana anoita mari. Iri jira iri nderekuti ijira. Zvirinda zvamasviba so? Ndozvazvinogara zviri, hazvifanira kuwachwa izvozvo. Zvikatowachwa ndinenge ndatofumura mhiko dzacho dzandinenge ndakapiwa nababa wangu. Takasiyana sekunzwa?
ndinenge ndatofumura zvinhu zvandakapiwa nababa wangu. Baba wangu akati hazvifanira kuwacha, zvinofanira kugara zvakadaiswa, zvinofanira kugara zvakatosviba izvozvi. watione mwari warapo mtoto kuti arikuenda ichi chinhu chinobhururuka ichi. Nyoka iyi inofamba iyi. Ndevi nyoka inotofamba nyoka iyi. saka imi mese maisabatsirwa pesa ndaingotedzera zvakataura baba vangu because zvinhu zvinondipa mari. Ukatobvunza mumhuri mangu vanokuudzai kuti kana mudzimai wangu vanokuudzai kuti mumba medu hapana zvinopera, mari ndinotoiwana chinhu izvi. Zvinhu zvinondipa mari, ndikafamba ndizvinotondipa mari. nani vakatoresa baba vane mari handisi kuona kunge vane mari mukomana searamba siya chikumbese chako mukomana uyu ndio wandakagadzira because chinhu ichi chinoda mukadzi, chinoda murume. choda murume Saka ndakagadzira mukomana kuti aiti zvikiita manzoda kuti mazoita mwana zvikuita haikwana kuchema mati makapiwa chi pane chinhu chakasiyana baba wacho vakandipa ndisungirira muchiuno ndikatoramba. mamambombachi chuma chandakapiwa nababa wangu kuti ndivape vaise muchungu. amai haikwana kuchema Zvinorwadza mambo, zvinorwadza kuti mwana wangu haapinda mubhawa uyu anetireka tochoda basi sina hachatida. nababa moti kudiwa zvamuita nani Ndakapaona baba wangu. saka chazeta rimoye pana pachimi Chakaitika ndechekuti pakaenda mwana uyu kuuya kuno kwamuri kuno kundanda kuzvitira weti ezvomba mamusisagarike zvinhu zvavo zvakundinetsa ndio waita kunza mongo ndio vafuna chiti baba wangu chakachaya baba wangu kunza mongo kirere hai chokwadi ndakavaudza kuti handei kwamama vakaramba ndakazonzwa zvichinzi havasi kuraraumba vakuzvitira weti vari kuti vari kunzwa maungira. Ndakangoti vachabvuma chete kuya kwamambo Mutisi. saka imi mudhara jira bwenyu airishandisa iro chirapeni wangu ane mudzimu here wangu ari chii wangu ane chii waita nazvei vanga vane mudzimu but mudzimu wacho ungori kutsvaga mari. Vanga vakatosungawo mhuri yavo kuti zvinhu zvivaitire zvakanaka. unanyaita dikitira ngeuchitonhaso Ndo zvaanongogara ari. aita dikitira Nekuti chinhu ichochi chindo chinokushandisa zvekuti ndiwane zvandinoona. mudhara utsinga vanauka mudhara hatirare ndomurowa kukandaura ndomurova mudhara mudhara akatomurova wati wasaninyora kuti mudhara unoshungudza vanhu kusvika paexpend what is this mushonga rudziyo iyi zvinhu zvokuti unoramba papa chindingafange uchiramba uyu mudhara mwana akatambura uyu achimambo ndasimba kunze kwenyika mari mambo handina Ichokwadi mambo onewo zvikuita hanzvadzi yangu upenyu Zvinonakidza vachizviona here izvozvi mwana wavo achiita zvavari kuita. Asi ndaidawo Makore mangani munhu achiita zvavari kuita iyo vachiziva zvakuti ndaida kuchengeta zvinhu zvababa vangu because baba vangu kuti zvidi muchiona izvi chamudharutarira hanzvadzi mwana izvezvi zvinonakidza muchiona sorry kuti munowana mari yakawanda sei kubva kuzvinhu izvi mari yekuti tirarame nemhuri yangu ndinoiwana. munoiwana sei Chinondipa mari, ndikafamba ndogona kunhonga mari, kana ndikafamba chinotondudza kuti munhu ane mari inotoya kwandiri. chinoba mari Chinondipa mari yakawanda here haina kuwanda zvaizvo kuti ndogona kuita chimwe chacho chiri muhomwe ichi chandinofamba nacho ichi ndotondipa mari izvo. ko hamuna kana mari mamwe wacho hamugare mune mari umu ndakadza mufanira kugara nemari munogara neichochi chiichi ichi ndo chinobatsirana nechichi tichone chiito ichi mani makore mangani mine zvinhu izvi ndine 17 years ndine zvinhu izvi ndapiwa nababa wangu. Ndapiwa nababa wangu vachief tisingawachwe hazviwachwe. Saka kuti ndizoya kunoku chakaitika ndechekuti ndandisingapinde mumba ndasingarari mumba ndatorara paruware because zvinhu izvozvo zvava zvakundishungurudza kuti ndisapinde mumba. Ndaingoti ndikapinda mumba asi mubhanga zvakatanga kushungurudza makaziva kuti zvichiitika handina kuzviziva. Uyu mwanasikana wangu mudiki ndiye akatozondiudza kuti sisi vakaenda kun'anga vakaenda kwamambo Mutizwa ndo vakamugadzira saka vari kuti isusu tinofanira kuenda ikoko saka ndabvuma kuuya kuno. uye asvika kumbero
uyo asvika kumba anta uyo iwe asvika kumberi aiwa ndisvike kumba ina ndisvike kumba tikumbura kubvunza chinhu ichi pachinochinjota nyoka inenge ichishandei chakarimaiakudo kwasvika panapa ndanzwa maunukira ndazvinzwa kuti pane munhu asvika pana pane power power rangu inatorisana nechinhu ichi ichi chinotora zvikafu hei upfu kana raisi kana zvaindinetsa chimangu ampera upfu mupere upu amupere upfu ampere raisi amupere zvese mafuta azvipere munorima handirime isimbe kwava nemakore mangani vachipenga kunze kuchitonhora kudai vamwe takapfeka majuzi bone munhu achidikutira saka imi baba munoti chine zvikiri zvotokufadzai mushemushe inini hapana zvandingakwanisa kuita nokuti zvinhu zvandakasipa kuna saka imi musei mairamba kufamba mudhara mukonaramba kufamba nokuti baba vangu vakakandudzeka ndifana kuenda vanotipahasha mani baba vanotipahasha izvozvo ndakadzingwa ungagara kunze vanotipahasha baba vazovauraya ngagara toramba nezvikuita hanzvadzi yangu akarara kugumbeze nai gumbeze kudai ndakamupa rupezi iroro anofana kugara nao haafana kurimisa tambudza vana kuti tambudzirei nai baba tikakunyanya kukutadzirei takakutadzirei kusvika pakuti tambudza baba muna mweya wakaipa so tine mweya wakaoma kudaro baba ndichida kurarama kurarama chii chiri kuraramisa papanoti titambure isusu saka dai isusu tisina kuroorwa mungadai musingadyeri